mhuri yezimbabwe muchitaura nadj blaine. Tiri kwaseki materera kuseki empire. So dangouraidzei magadziriro atakaita activate rhythm, how to create a sim dance rhythm. So chekutanga unovhura fruit loops yako, then kana wavhura fruit loops yako woenda pa determine speed yerhythm redu kuti change richimhanya zvakaita sei. Saka inini apa ndakaisa 105. So munhu ndiwe unoziva kuti ndokadza chinhu chakaita sei, saka unochuza zvese roda kushandisa. So ini rhythm rangu change richimhanya riri pa 105. Saka pachangoita ka breakdown nchikuratidza masounds andakashandisa kugadzira rhythm rangu. So panapa takatanga nezvima hi-hat. So make sure wakapfeka headphones unosonzwa sound yako.
like and share